Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndirini referee, ndini futi boss mugame rachiona. Ukaona tisina kuitaura nyaya iyoyo inenge isina kuitika. Nyaya yanatsoitika chaizvo hatisi tinotomhanya nayo. So listen, kana uri munyowani usati wasubscribe, please subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Also don't forget kuenda kunofollow our Instagram, Instagram account yakanzi TV official. Also go and like nekufollow our Facebook account, page, Facebook page rakanzi iro Saint TV anditi hanzi inenge yakunjimeta andi very soon. Aiwa ndichiti zviri kudiwa zukuru vasekuru Saint kwese kwamuri. Thank you very much vasukuru. Ndoda kuradzai photos. Aiwa the angels anditi the angels ndingati Hubert Angel senior na Hubert Angel junior. Aiwa zvibaba zvelove anditi aiwa DNA apara kutoradza kuti zveshuwa mwana ndowa Hubert Angel ndowa prophet rachona ra prophet azve love moizwa kuti na prophetess Hubert prophetess sorry kwete na prophetess Bev anditi mongo unoti aiwa rudo rwavo harisi secret, havana madrama. Muri kungoriona mufananidzo mwana wavo zvakare ave murudo. Takazoona maphotos akazokandwa anawo ari panapa. Ndisiya anonzisiya meno aristozo ndi Hubert Junior. Zveruda zvina zera atova mulavhu mupanho wechidiki. Mwana wa prophet Hubert Angel atova mulavhu nemusikana wake. Aiwa chinova chinhu chakanaka zukuru apa isusu vanhu vakuru vasati vatongopinda mulavhu yakadai. Ameno munozoona seva zukuru. Tingati mwana akurumidzisa here uyu kana kuti rudo harina zera? What do you think? Apinda newake muFilipine kanenge amufidzwa kamufilipino akandofunga amenoona iwo ikoko. Munozoona sei? Kandaura nocomment section kuti munofunga vazukuru nemwana waProphet Hubert Angel anonzi Hubert Junior avewo murudo. Comment section yairipo yavazukuru motiudzawo kuti munofungei. Tichiti much love.